Titewo nemi. Ndafara kumira pamberi penyu ndiri muno munyika yeGokwe kwatakauya kubasa. Haleluya. Takauya kubasa. Kana titi takauya kubasa kubvira kuti takauya kuevhangeri inomwene wayo Jesu. Isu tinotova vashandi pana Jesu. Saka kana tikange tichitaurirana zveevhangeri, harizi basa redu, kutori kushanda. Ibasa roumwe munhu risiri redu. Saka tinongoribata sebasa romwene waro. Ah, saka kana risiri redu zvinoreva kuti mabatiro etinoriita anofanirwa kuva pachirungu vakomana vamazuva ano vanoti ani good directive kubva pamuridzi webasa. Kana mukanzi ndiyai mundoveza masofa, muridzi webasa une sofa raanoda nedhizaini yaanoda, ndoyomunotevedzera iyeyo. Isu tiri vabati vaKristu Jesu paevhangeri yake. Takauya kubasa, saka we are forced kushanda samashandire anoda mwene webasa. Amen. Regai ndichirega kuverenga pavhesi 1. Hazvina senzi kuti umwe waverenga pa 1, umwe wotanga zvoverenga pa 1, umwe wotanga zvoverenga pa 1. Ndinga ndichindawo pa 2. Rugare. Amen. Rugare vadzidzisi. Ndinokumbirawo nzeve dzenyu pamasikati ano kuti tigovane. Tinofanira kugovana. Hanzi wakamira newakagara pasi vanogovana. Ndatenda, ndatenda, ndatenda mazira. Mashoko tinomanzwa makuseni tambofidwa tikazvinzwa. Wakangwara unobhenga, haizi mari yoga inobhengewa. Mashoko ushe waMwari anobhengewa. Kuti kana munhu woda kurarama unongondobhengenyura mashoko ako azhinji washandisa. Vamwe vanoti kwanzi tine njere. Ini hangu handina njere dzakakwana noti ndinofamba nekabhuku kangu nekabhilo kangu. Mahira pamamitaura paya zvamakota zviya ndazvinyora. Ndikaenda kumba nondosvika ndotarira nokuti ndingadai ndikakanganawo ndiri dhava. Saka mutoona ndisina kuita ticha. Saka ndinozvibatsiridza kuti zvanyorwa zvataurwa zviya ndozvinyora kuti kana ndakumba ndongondovhura takanyorwa haungarashiki pane Hallelujah. Ini handina kufemerwa asi ndafemererwa nokuti ndaita zvokunonomerwa saka ndototi ndafemerwa vakuru vaona zvakafanira kuti ndisimuke ndambadomwa nezita zvakasiyana nowafemerwa wafemerwa wafemerwa namwari indototiwo ndafemerwa namwari nokuti ndatumwa navakuru vanofemerwa namwari hmm. Verenga vhesi 2 iwe. Verenga Efeso 5 pa number 2. All right. Ye fambai murudo. Pana mashoko anoti imi vanhu fambai murudo. Ah, verenga vhesi wati unoda kuita kome. Ye Kristu sezvaakakudaiwo. Kristu sezvaakatida. Akazvipa nokuda kwedu. Pana mashoko endoda kuti nyatse kumatarira kuti Kristu atida. Iye Kristu wakazvipa iye. Nokuda kwedu isu Kristu wakatida isu, atida isu wakazvitora iye ndokuzvipa kwatiri. Hmm. Wanga usvika pavhesi ye kuti ave chipo nechibayiro kuna Mwari. Marira, Jesu wakati atida ndokubva haana chimwe chinhu chaakakwanisa kutiitira kana kutipa, asi wakazvitora iye iye bhodhi yake iye pachake vakatora muviri wake akazvipa iye kwatiri he handed his body kwatiri jesu wakatida akazvitora akazvipa kwetiri isu kuti iye ave chipo nechibayiro nokuda kwedu zviite bhema kunonhuwira tiri nhamo Kana Jesu anga asina kudero zvingadai kuchingova kunhuhwa koga. Kutonhuwira kwazvo kuti Jesu wamukati mazvo. Hmm, takazoponeswa seizve? Wakazvipa kwetiri sei? Ndoda kutaura nyaya yeblood. Jesu wakazvipa kwatiri, azvipa kwatiri. Jesu wakaenda pamuchinjikwa. Pamuchinjikwa ipapo kufa kwaakaita ndokwakatisunungura isu kuti taifanirwa kufa isu nokuda kwokuti iye wamirira isu wakaenda pamuchinjikwa. Pakurorwa kwakaita Jesu manje pakaisa mukana kuvanhu vose munhu washe pakaisa mukana nokuti Jesu Jesu wakatsvetwa apa iye pakuuya kwake unonzi Jesu auya unonzi uyu mwanakomana wangu unodikanwa uyu wandinofarira wakaberekwa achingova umwe Pakazonzi unotenda kumwanakomana uyo uyu hafi, unowana upenyu husingaperi. Haisi nyaya yekuti haisi nyaya yekuti Jesu wakaiswa panyika kunguva yekwakaita Jesu vanhu votowana upenyu. That's not it. Jesu wakauyiswa panyika kwatiri ndokubva atsvetwa petiri ndokubva paiswa kashoko kanonetsa kakanzi kuvanhu ivavo vamirira kuponeswa ivavo unenge atotenda kwaari nokuti Jesu haana kuuya kungoroverwa chete une zvaakataura asati asvika pacrucifixion unenge atenda kuna Jesu ndiye unoponeswa Jesu haana kungouya ngoti vanhu kungoti takaponeswa nokuti Jesu wakarorwa pamuchinjikwa saka takaponeswa aiwa vakaponeswa ndo vakatenda kuna Jesu ndo vakadumidzwa pavhesi yaverengwa iya yanzi 1 number 12 iya ndo vakachinjwa vakanzi vana vamwari vakanga vatenda kumwanakomana wamwari vakanzi vava vana vamwari nokuti vatenda kana munhu asati atenda hanzi mwana wamwari nyangwe jesu wacho aripo kana achingova musikana muchingodanana ari kumusha kwake musati mukadzi wangu muti musikana wangu kamatozo matozova naye kumba kwenyu mamutora kumusha kwake hamuchati musikana wangu moti mudzimai wangu kana Jesu achingovapo jeri achingovapo kudai so hazvina basa kana usati watenda kwaari asi kana watenda kwaari woponeswa unoponesa iroko Amen. Munhu unenge atenda kuna Jesu manje zvanda ndichikumbirwa pamasikati ano nekuti watenda kuna Jesu unoponeswa. 57 number 13 zvakazarurwa ndinoda kuti ndione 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 ndione ye ndionewo ndionewo ndione Yesu Mwari Haleluya. Jesu wakauya kusimudza mapofu. Jesu wakauya kuti vanoona varege kuona. Zvakavinga Jesu. Kana unoramba ari bofu Jesu avapo, unenge asina kugamuchira Jesu. Kana munhu agamuchira Jesu woona. Asi kana munhu achizviti unotoona nechekare, Jesu haana chokuita naye. Verenga shamwari yangu, verenga vhangeri yamasikati inoshupa chete tichida usiku vanhu vakavata. Yes, 7 number 13 dzazvakazarurwa. Yes. Number 13. Pane nyaya yakaitika. Vakumusoro kudenga. Johani abviswa maziso ari pachuru chePatimosi wanga woita zvokuratidzwa. Waisevenzesa wedhi risingaenderani nemapoka rokuti ndakavona. Saka Johani iye ari bofu asina meso wakachizonyora manje, wakachizonyora mwadzi dzaainyora achiti ndakaona. Ndiye wakaona apa achimbotora vision kuti Johani uyu watorwa nevision wamudenga uri kuona asi ibofu asi uri kuoneswa nekuti kana munhu akava ari bofu hazvinoti kana ipinda musi wokudenga unenge achingova bofu. Unenge achiona. Saka Johani asisina maziso wakatorwa nevision akakwidzwa kumusoro kudenga. Wakanga akusenzesa wedhi rokuti ndakaona. Eh, pane nhaurwa yavakaita ndoda kuti tingobeserana zvishoma zvishoma. Verenga shamwari yangu. Namba 13. 13 inoti. Ipapo mumwe wevakuru vari kumusoro kudenga wakapindura akati kwandiri. Ah, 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 verenga kwazvo dzokorora. Toita mudhumeni. Eh. Ipapo mumwe wevakuru Umwe wavakuru vakuru vanogara kudenga kwete vapana. Eh, wakapindura akati kwandiri. Wakapindura akati kuna Johani. Ava vakapfeka nguo chena. Nhaimi avo vendinoona vakapfeka nguo chena avo. Ndivananiko? Vazei, ndivananiko avo vakapfeka nguo? Vakabvepiko? Uye vakabvepi? Haleluya. Amen. Ndokubva zvanzi kudii? Namba 14. Inoti. Tikati kwaari. Ndakati kwaari iwe shamwari. Ishe wangu. Ishe wangu. Imi munoziva. Munozviziva imi. Akati kwandiri. Akati kwandiri. Ndivo vanobva. Avo vanhu unoona avo ndivo vanobva kukutambudzika kukuru. Kutambura kuzhinji kwapanyika. Vakasuka nguo dzavo. Vakatora nguo dzavo. Vakadzichenesa. Vakadzichenesa. Muropa regwayana. Regwayana. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Johani unoti ndakatarisa. Eh, ndakatarisa. Umwe wavakuru akauya pandiri. Akati ava vanhu vendinoona vakapfeka nguo chena. Ndivanani kwavo? Hanzi mukuru iye wakazodzoka woti. Ava vakapfeka nguo chena avo. Ndevaya vabva kukutambura kukuru kwapanyika. Asi vakakwanisa kutora nguo dzavo vakadzisuka muropa regwayana. Jesus. Jesus. Kana musina kusuka nguo dzenyu muropa regwayana, munoshandira mahara. Haleluya. Amen. Ah, ndiri paropa ipapo pane imwe nyaya yeropa yakamboitika moyo. Pane nyaya yeropa yakamboitika. Vakomana vakanga vari kumafuro, vana vomunhu vakanga vari kumafuro, asi vakanga vane chinukuna chakanga chichibikwa. Chikomana ichecho chaingova ne chaingova chaka chichingoti wangochiona unongochifarira. Chikomana ichecho chainzi Joseph. Chaingoti wangochiona unongochifarira. Rega nditsanangure unzwe. Joseph wakati akagara namadzikoma ake unorota. Kurota chaiko chaiko kana munhu achirota ka kurota is not your decision. Hauti nhasi toda kurota zvakati, hauti nhasi toda kurota ndiri mundege, hauti nhasi toda kurota ndichigeza. Kurota kunongouya. Mwana uya wakangorota uya ndokubva aona zvitsote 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 zvambotaurwa zviya, asi zvavamwe ndokubva zvouya zviita sezvinokomba chake. Iye ndokubva ati hino ndongonyararai muzukuru. Akati havarumeka vana mukoma kani ndidzo hope dzandarota umwe naumwe pakati pedu wanga ane chitsote chitsote chakwe, asi ini zvenyu imi zvazoya pane changu. Vanhu vasiri vaMwari vanogona kududzira hope, vakomana vakagona kumbodzidudzira pasina wambonyatsa kuexplain. Vakaterana vakati unoreva kuti azongwada makauti. Iyo ndo zvadzairevawo futi. Rugare. Saka mukarota kunyangwe baba venyu venyu vari kumusha vauze kuti ndodzihope dzandarota vanokududzirirai. Ava vakomana vakadudzira hope vakati ah vakomana zvonda zvoreva mufanira inoreva tichangwadana. Saka by that pakagadzirwa hatred, pakagadzirwa ruvengo. Vakomana ava havana kufarira mwana wabambo vavo nokuda kwokuti warota hope dzezvitsotsi, asi iye wakada kuti ndoda kurota. Amen. Asi wakada kurota, asi wakavengerwa izvozvo. Rega uone zvakazoitika manje. Vane kamiseki kavakaita nokuti vakavenga waibikwa waiva waiti kana munhu wangomutarira unomuda. Rega ndikuudze zvakaitika pana Josefa. Josefa wachizofunga kuti aende kumafuro kwakuna madzikoma. Madzikoma aya vakatanga kuti muroti uya wouya, muroti uya wouya, todini naye? Vanorangana kuti ngatimuuraye. Umwe unoti anga asi tetarega kumuuraya mwana wababa vedu, ngatimbomuisa mugomba umu timusiye arimo. Kusvikira vatenderana kumisa mugomba. Vakatenderana paya. Nguva yekuti vandimisa mugomba kuda ndokuona kuti pana mamwe marume akanga achidarika namabhiza. Vakati imi munoda vanhu here kwenyu ikoko kune hamudi vanhu vanoku vanokushandira here? Vakati ah vanhu ndove tinotoda zvekwedu uko nokuti uko tinoita zvegadhening kuIjipiti uko kunoitwa zvemadiridziro. River Nile rinouya nemvura, mvura haiperi. Saka maEgyptians aiti inzara chero mvura ikasanaya vanongotora mvura muna River Nile vachidiridza. Vakati ah, vanhu kana muchiva naye vakomana tipei. Vakati tinaye ako kamfana komunwe kariko kakasimba uye kaka kane njere. Vakati ah, vakomana ngatirega tinoita mugomba umu, ngatitiisa. But vakaita kamistake iyi ndochikudiko tori vadzidzisi vakaita kamistake kokuti vakaita vakatiredza mwana vakatengesa mwana uya zvazvakanaka ndozvavakafunga asi vatengesa mwana uya manje vakaita nyaya yenhumbi hanzi nebhuku iri vakasuka nguva dzamuropa regwayana ndovakaonekwa vakapfeka nguvo chena. Vakomana ava mistake yavakaita vakatora nhumbi dzomukomana vakati ino tondosvika sei kuna baba tondoti waende isu tamutengesa mari vadya havose. Saka vakomana ava zvavakafunga ndezvekuti aa ngati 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 ngatiise ropa panhumbi dzake kuti baba vagotora pikicha yekuti mukomana wayo wadii wadyiwa nechamudya. Mistake yavakaita havana kutora ropa rechimwe chinhu, vakatora ropa regwayana. Ndopavakarasika. Gwayana rairevei? Saka vakatora ropa regwayana ndokuisa nhumbi dzake muropa regwayana. Izvo vapa mwana uyu makomborero. Vasoita Jesu paari. Tiri tose here moyo? Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mwana uya uya vaya vaya vakaenda naye vakati tawana mushandi kuIjipiti kwaiva nevanhu vazhinji vaishanda vachishanda basa rakawanda chaizvo asi vakati vachisvika naye vanoti mambo tine chikomana chatauya nacho kuti chibetsere vamwe basa. Mambo unomutarisa nokuti already watova watova norupawo rwaJesu paari. Mambo unoti aka kakomana kachirega kuinda kumunda kuna vamwe ndakave kashandire mumba mangu. Inda. Nekuti vakomana vakatora blood vakaisa panhumbi dzomukomana uyu, wongomuona haachaoni mukomana uya, woona Jesu. Vati ngaauye, izwi rangu rinonzi kwakavanyamwa. Vati mukoma chikomana chikachinde kumba uko Ati chinde kumba haana ngochiti chinde wakaenda nacho mambo ndakaverenga encyclopedia. Vaka vakatora chikomana ichi iye mambo amene ndokida akati mhai garai nechikomana ichi. Chikomana ichi chakabva kwachakabva uko. Saka ndaona chakafanira kutunza muno ndachida chikomana ichi. Eh ndachida chikomana ichi. Ichi kachisenza panapa. Sunungukai kuchituma zvomunongoda zvose pano pamba. Handisi kuti chinetswe netswe chikomana ichi. Rugare nyama. Rugare nyama. Kashonganeka. Hallelujah. Amen. Mambo unoti apedza kutaura nemudzimai wake, mudzimai atarisa chikomana chiya wachifarira. Vati ah, mambo matiitira. Matiitira mwana kwaye uyu. Chingoona asina kumbotaura unongova mwana kwaye. Unozoti iwe mukomana iwe. Ndo handiwanza zvataura mai. Feel free pamba pano. Pamba pano zvose sununguka. Asi pamukadzi chete apo ndipo usingafaniri kudii. Handizvo. Hallelujah. Amen. Ichiri sidezviri. Yasununguka zvose mumba mamambo. Kuti zvakaita bishop avo. Bishop avo voti bamukuru musvike kwendiri. Handidi kuti mundogara ndoda kugara nemi muno munoti zvene ndichidya kumba kuna bishop zvakafanana nezvomunorya ende here. Ndinondopinda muraini handi kuno munonzi chibuyai muraini sadza rakwana. Asi kandaenda kuna mambo uko ndino handindonzerwi. Zvose zviri munosununguka kudya nokudii zvose. Saka Josefa wakatanga kudya zvomumba mamambo. Nekuti vaiva neropa. Dzake papa neropa. Haleluya. Haleluya. Dambudziko rokudikwa kwakaa kuripo kwakaa kwazodzwa. Zodzo yaivapo yaingoti wamutarira unongomuda. Nyange wanga asingafaniri kumuda waingomuda. Saka mai vari mumba imomo vakazomuda vakazomuda the opposite way. Nekuda kuti panga pane chimwe chinhu chachiripo chinoita kuti chinokweva rudo. Mai vaya vanongocherekedza mwana uya vakati ungotema tema huni mwana wangu unotema vanongomutarira vachingotarira shepi yomwana vachingotarira vachingotarira imbouya pano chimbokuta mvura yarashikira pa mwana uya wakukuta ivo vano ziso vanongowapai kusvika kuti imwe swedera panewe uya uchimbotambira kuri nini unoitire kuti uchidarika unongodarika unongotambira kuri nini nemhaka yei pane chinhu chiri pamukomana uyu chinokwezva mai ava wangomuona woga woga unongomuda neusina kufanira kumuda unongodii nokuti vakomana vakaresva vakatora ropa regwayana vakaisa paari. Haleluya. Haleluya. Amen. Mai vakasvika pakubata mukomana vakati nhasi nyama dzikazhinji iwe unotova munhu wangu. Mukomana vati ah izvo ndozviziva mambo havana kundiudza izvo. Wakaramba asiri Josefa. Wakanga ari pana Josefa ndiye wakaramba. Haleluya. Nokuti pane wakanga aiswa pana Josefa. Vakomana vakareswa vakaisa ropa, ropa raJesu pamunukuna wavo wakanga vasingadi. Rugare vadzidzisi. Amen. Rugare vadzidzisi. Amen. Josefa wakazova mambo. Josefa mai vai vamubata. Ivo ndo vakamubata. Getting me right mani. Mai vai ndo vakabata Josefa. Kazhinji zhinji varume sisi tinorepa vakadzi ava. Asi Josefa wakarepwa nomunhukadzi. Ah, munhukadzi wacho ndokubva achinjinura kuti wa wanga ah, wanga utotikurira nhandi ndatozoita zvekutodambura hembe yake munoona yandakabata iyi izvi ino ndo vanga vachitsukurudzana nomukomana vachiti hakuna nhasi zvinotoita ndokubva vachinjinura dare rakazvinzwisisa materere anozvisa vanhu kadzi kudarika vanhu mumwe vematare vanoti ngaende kujere mwana uyu mukomana kujere no mapurisa avo mapurisa ari very zvikangonzi wawanikwa kuti uri guilty havambomiriri vati keche keche vakati famba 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 vatoita zvekutosugumidza nyange vakati ndoda kumboenda mutorero vati haundoitira ikoko famba famba unongouzuzu ndokubva aendwa naye iye asina mhosva haleluya zvinoreve kuti josefa wakaendwa naye asina mhosva zvinoreva jesu. Nguva yakazokwanisa kududzira arimo vakanga varimo vakamuda hevhenda vakanga varimo mujeremi vakanga vakatosungwa vo vaimufarira nokuti vaiti kana vakatoa saka vakomana vakaswedera pedo naye vakomana aya mazuva okupika kwavo akakwana vakabuda vakadzichinjai Vaingotendereravo kwakakuchitenderera vamwe. Mambo unozorotavo hope dzake dzashaiwa unorudzira. Vaya vakomana vakanga vari kujere vaya because kuno munhu une rudo runokwezva vanhu nekuti una Jesu. Ah, ndikaona musingadi musina Jesu. Don't force people to love you. Kandi kazvinzwa kuti unonyenga vakadzi vavanhu ndikakuona wadarika pemumusha wangu handifari. Ndoda kutorerwa mukadzi wangu. Unozvinzwisisa. Asi Josefa manje wakanga ane kalavhu kaJesu, Jesu waiva paari. Saka munhu wese waiti wangomuona unomuda, vakanga vakatosungwa mujere vakamuda. Vakazomupupura manje vatobuda mujere iye achimo. Mambo anotaura hope dzake zvitsotsi zvimwe zvimhou. dzakaunda dzichimedza dzakakora. Kundoti mambo wavhirikidzika nekuti zvino zvati kudii, kuti ng'ombe dzaryanana, hura dzaryanana, zvati kudii. Mambo unoshungurudzika, mambo chingwa akati aihope vanhu ino kunoridzira hope agogo. Kune kamufana kamwe katava nakomwe haikakwe vakati katova kamwe kamufana, mambo waya muziva ndo wakambogara mumba make vandiya mutokatora. Josefa uya wakauya futi apa, mambo vachiti wakapikirwa ndi wakatora mukadzi wangu. Mambo vakapay attention kwaari because paakanga ari panga pane attraction of love, pakanga pana Jesu. Mambo havana kutarisa zvokuti vane mhosva naye. Imi mukangonzwa kuti paponde wakanyenga mukadzi wenyu, munonditema nezvi. Vanhu vakati asi vangoinze kudai, munonditema nezvi. Asi apa mambo haana kudaro, wakamupa chanzi, vakati iwe pane hope dzandarota panapa, votomutsanangurira iye futi wakatora mukadzi wavo uya. Kuti ah, mambo, Mwari wakudai, Mwari wakudai mamberi kuchata makore manomwe okuguta kutanga, kozoya makore manomwe enzara. Saka mambo kamuda kutoita kuti nyika yenyu imire zvakanaka, itounganidzai pamakore manomwe apo, tsvakai munhu womunovimba chai chai akuunganidzirei. Mambo unoti aa, ndichatsvaki, ndatomuwana, ndiwe, from jail to minister. Mafara, takauya kuzofara, takauya kuno kuzofara. Kuparidzana hakusi kutukana. Zvinoita here muzukuru? Chigwevo chake hachina kutopera, wangotorwa chete, vakati huyai naye, asi mumungwani ungadera katiza mukomana uya. Vakauya naye, I believe vakatouya vakamubata iyi, akachengetedzwa nepfuti dzamagadhijeri, vachiinda naye kuti andodudzira hope dzamambo. Asi paakapedza kududzira hope dzamambo, ipapo ipapo vaiva nepfuti dzavo vakangoteta, nokuti wakanga atova minista. Kungodudza haana, wakadudzira hope chete zvedzinoreva. Akati, mambo, itokasirai, ngwarirai, itoitai kuti pave nomunhu womunotoreva unounganidza zvinhu, kana makore enzara ouya mugosevha. Mambo unoti watova iwe, watova minista nenguva yake. Haana kuzodzoka kutorongo kuya. Chero vaya vaya vanoziva kuti mukomana uya wabuda semazuva kwanga akwana iyi, chero mai vai vakamupa mhosva vaya havana kutogumbukawo, nokuti murume wavo wakatobatsirwa, asi to vakanga vamusungisa. Haleluya! Ndiregerere vadzidzisi wee, nhasi ndati ndinoda kungodudzira nyaya yeropa, yeropa. Avo vendinoona vakapfeka nguo chena ndivananiko? Aiwa, avo munoona vakapfeka nguo chena avo ndevakabva kukutambura kukuru kwapanyika, vakatora nguo dzavo vakadzisuka neropa regwayana dzikachena. Saka ndandichingotaura nyaya yeropa, vadzidzisi, ndazotora nguva, munondiregerera. Ropa raJesu ndo rinoraramisa munhu, ndo rakatidana kuno kuGokwe. Zvanzi kune ropa raJesu kuno, kune ropa raJesu kuno. Kana rikawanikwa risiri pamuri, mune nhamo yakakura. MaEgyptians akambo depano muEgyptian wakakangwara pai pakanzi urayai makwai, akumbourawi zvimwe zvinhu, ibhai kungoreva Jesu. Pamukova mise ropa, tavanga vasina mhaka nenyama yacho, vaida neropa. Ende ropa racho futi pasenzi yavo mutano yaingoda kungova pendi chete, kungotaridza ngoti kungotaridza kuti apapa chete, hapana zvimwe. Vatumwa kuparadza handiziti vanga vasingazivi kuserekita vanhu vacho. Vatumwa vacho vaingoti vakadai kuti ah.